Chirifano si chimbonzwa unyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena iyo asi kuda baka ndikuenda kuchikoro he chinguru wabvira kundotenderera chii chikunetsa ipapo ndikubaya dhedha nozuroyo wakatombosvika here kuchikoro iwe handikutembeba iwe uri mambara iwe dhedha ini kuchikoro ndosvika ini ndakasiyana nemi maiziya inini kutodini kwangoshomore he kutodini dhedha handanzi makambonyebera mhodzi remuti mwana graft kuseri kwegomo kuya katiri kurutsu hanzi makatita mwedzi wese mhodzi achikuisira ranjibhox achiti mukubaya graft apa maiti mukasvika mugomo maya mamorara zviri muzhengeni modya ranjibhox hanzi mahamba akazotanga mwedzi wapera mhodzi akuti haufa akataipi yepei hanzi mamusina ana sendi iwe zvinobasa rochiizvozvo ama yako mukadzi wangu bakani hapana baipa wanofa wakandirowa manje iwe kundozwa kuti wawanda chikoro chete ndokutsemura wakadzidzene zviro kana uribe kuhwandaba dhedhi zvakangofanana izvi kana ndikakunanganisira pane pamwe agoro zvinzwisisa here hambochikete meziya yanditi dhadhedza vanhu kuchikoro kwedu kuka vanondita pasta meziya kuscription yenyu saka njararoko nyongono yako iyi wazwaka kumeso kombishi kuno mapomomo ufunga ndiri amai wako chiri nonobhodekera wachibvuma ndibviwe zvangini enda kuchikoro naimi baba ushomole mamupa mari yekudya kuchikoro here mwana iyeye mari yokutodini he isi tatakura mari kuchikoro baizo taitoziva kana kuti kuchikoro unotakura mabumbe kana tunyambagada kana usika nombumi magoriyo ndiyange ariyo mari yokutodini dhedhi mukafananze mari anzenyu imimi wamana yekudhara iwaine edu kuradhaka kuyakuya yadzemi muri munhu wenongagoka imimi mutori maancestors kemi pamasini achona ndipe kana mari meziya ndozongotenga kana taipi yejipi yemeziya vandasanganisa nemagaka iwe ndati ndiribe asi utofunga kuti dakenda kupati kani kuchikoro koshomore wazwa baba ushomole kasikai kupa mwana wangu mari manzwaka imi ndati ndikudaba imi ipai mwana mari uko mamkase mama ushomole yes kan oshas iyo mfaneyo kodhete ba ushomole asi munowana stereki ukutike iwewe ndiri kubvunza kakuti munowana stereki here bhozika ndikunzwa muchiti mudanopa ushomole mari kaya kunodya kuchikoro ndosaka ndabvunzaka because mawandira akaita poriji rinodyana nawo ushomole soka kuchikoro kwako wanda kudzokorera ka 4 kana ka 6 ininika ndatombodemba hangu kuti dai hangu ndiri ushomole wazvionaka ndiribe kana sendiro ndiri kukupaba ushomore wazwa iwe kurungai mwanangu akauya kuchikoro here mukomana we akuya akakauya asi mabhuku ka ndo akabvunzwa akati mabhuku asara kumba kudi kwachona mhene zvaingotara zvisingazwisiki mumutengereka mabhuku tete baba vaoshomole yezo ko mabhuku atikakupa wakaisepi naiwe ushomole modza kamedhe mukacho kari wakagone kudzidzisaka kana achikotaura mheno zvemazulu eunana joza uko amana atogarira mukirasi kudzwa nhoro ndendazirawo mani zvimwe zvachionerai vana modza nana muradi shatapu uko kurungai waiti hako mwanangu wanzwaka kubva nhasi ndotokumbirawo kuti upote uchinditarisirawo mwana iyeyu akangoita anything chisingaita chete uyo uchindiudza mwanangu please hoi ndokuudzai mama oshas hande uchikoro shamwari naimi wanu vaningatiunganidza pano tino mabasa ekuita baka nekudzimba dzedu aye zvakaoma amai mwana ini ndakangodoti ndichidodarika parobhoti paya kwakudoona mamwe mayuthi maviri akakamira ipapo vakabata mupini vakabva vangodoti munhu wese andei kumusangano musangano weiko kumushabai ndokwavaitisanisa vachiti kwaine kuti tiri kukupai mbida ino tinozvisenzera bakani iwe gawe bhebi yei kuvakadzi uku riti yourself naika rowa yourself hatina kuya panapa kuzotama nditika ndikakubata chete uchitaura ipapo ka I'm very sorry zvangu murume wenyu here mupurisa weyo naye asikana imi kuziso kunenge koguruzi huri kumagaro zvineenemi izvozvo vasikana kana mabva kudzimba dzenyu madonetsana nevarume venyu musauda kudopedzera shungu dzenyu kwandiri mawaka iro vhudzi rinenge mufusho wepanhamo abhoi inini ndinokumamisai mazwaka ndiribe ukamana wakashambwe kana tugaro rinenge kuseri kwefusho robaini shede iyana boys kutaura chokwadika iye aite dai ndanga ndichitori pabhesi panguka izvozvi kutaura kunoda datobata 7 waya maiziya anatsaga vakuzonyanya kuti jairira stereki mhanawo iwe getaway wako wanzwaka unoti hanzi kubata 7 waya ukaona 700 unoiziva iwe asi kureva mazigi kani uyo akandifoyo saka mwe munoziva here kuti zvangu cherechedzo kana zvakanyatsobvurika ka traza chero ndodonhedzaka kuma-11 dzamasikati dzisati kana dzatombokwana unozviziva here izvozvozvo inga wakaroyiwa neakafa naiwe unenge uchigezeiko asi unenge watogeza shipi chaiyo kani
ukwani. Iwe getaway wako mhani wazvinzwaka, asi kana uchinge wazogara iwe takanyatsogarire panapa. Tadedzerwe chiko, tadedzerwa natsagamana here, kuti ndiwo ari kufanira kuuya here panapa. Takamboyatsogarira chiko panapa pari kunhuhwa masuweji papa tichinhuiswa nesuweji zvedu isusu. Ameno sha, handisi kutozivawo ini. Zvinobohwa kani. I was about to start praying ka. Ndopandatonzwa zvichinzi munhu wese ari kudiwa kakusodhoma square. Handiti taane makore here tisingazivi kupauya panapa. Ndezvekupenga mhane zvinda kuzobaya manje apa ndikutopotswa nemiliyoni remari ndakagara panapa kapa. Tegame mhane. Naimi mama, nemi meve chikuru. Hanzi chiko chatagarisirwa pano. Yeno bvunza kamiwa kagara kwaroda kunzi vanoziva zvese. Imama imi idosiyana ineni mawaka madoo guta kunyagwa manje. Saka manga mafunga utodiniko. Toda pakitiwa muyembe mazwaka. Iwe, pai pano chiziso chinokosha icho wari kuda kuti nyepa. Imi, anamaika. Mama, kwa ofisa vari kukujinyurai kudai unge vasingakuzivei kwakanaka here. Munave kumba musuno. Apa ndiye akuita manyemwe akadai swaya. Ndadozvitaurani kuti murume wenyu wokuti haasi murume wenyu handiti chikomba asi makachinyima kai zvachinobhabhauka kudai. Imi musandifinheba imi mazwa. Imi, anamaika. Aiwa baka muna imi kuitadza musi makudziwanza ba here imi paiko tisu tega tiri kutaura here isusu padare panapa. Aiwaka inineka andambotaura zita remunhu nika batika anyunga beri ndarakeka musatitire noise atitika kwarume uri kutaura mukurekerereko kuwatsiura tisu tega chero wamaona panapa muchatifinha apa. Alright ana baba ugo ndokumbura kako mumboti pakanzeveka nguva yatenge takamirira yasvika ka mukuru wedu wesodhomachi asvika. Abe chinge kundisibhini chikona imi. Wangu ndoipiko iri kuitika panapa iyi chimbondibatisawoka. Nyararaika uku wandichangonzwa achitaura ndichangomuponchuleta naika yasvika nguva yekuti president wedu achitaura muri nemuridzoko. Saka iwewe nhomba ndiyo security chere wana maika idiwi. Hey imamai muri kuti ikoko. Aiwa palibe zvondataura pazvangini. Dead. Young lady, shut up. Mr. President is speaking. Naimi mbavha iyi yakazogadzwa naniko pachigaro iwoka hausiri kuona kuti zvinhu zvada kuti sakaizvi zviri successful ungatikwanisa here nevanhu. Aizve hapana kana chinonetsa pakapa iwe asi hausi kuda kukwiridzirwa here pabasa panapa. Aizveka ndoda hakuka asi manje kapa paurirawo ndibatisaka panoratsa machewe kondikazo kuita sei kwachona tarisai muone wakomana chisini chiri pachena ichi iwe kuroko ndionenge watoka wakutotungamira masecurity ese muno muSodhoma then iwe nhomba. Handinzi nhomba ini. Iwe kwana wanzwa I'm your boss wanzwaka varume muSodhoma makanonerwa manzwaka mukona mana ese inodonha kubva kudenga iyeye tisu tinenge takuilaza tiri vatatu chete tumabhizinesi twese tumashopu twese mamainzi ese anenge mumaoko medu isusu chedukwa kunenge kwakungoudza anatsibvaranda vakawo kuti munhu wese rende usingade uchida handiti anenge asingade ofisa makaro ndipo pamunobva mapindawo ipapo handiti hamuoni here kuti tinenge takachibata kuti dzviichi. Saka inini ndinenge ndiri FBI here kana kuti ndinenge ndiri squat? Iwe ndionenge uchifanira kakundichengetedza handiti chandanwa chese chandadya chese ndiwo unofanira kakuongorora kakuti hachina muchetura here tiri kunzwanana here nhomba. Yes sir. Then iwewe garweka make sure kakuti hakuna kana one zvaka anotaura kakuti mukuru weSodhoma akadhakwa kapa leadership yake tiri kunzwanana here apo. Roger yes boss. Yes sir. Nzikaka timu rangu ndianaka tisho kari serious maziya hauteki driving uswiri kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga kana uchida legit driver's license repapo chairo maziya tibate isusu hauteki driving school maziya tokuise driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine mainstructors anogara akanota badness maziya zvokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zvezve unenge uchiketa zvokuti uchingosvika uchingorodaiso wovotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze maziya muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe ofisi B2C maziya uyai titaure kana kuti munongobva womva maziya panamba dzedu dzanenge sapaskiri nazo apo dzo maziya kana makuuyaka muzazokanga kuti road lulu maziya kana kokopina tombotomvera neamana